kumbira mufundisi wa kirikichi vachimbire nziyo imuhande. Yese o yeta o nga na. Thank you.
sekweni michakamta uyai neshokora kafanira kumuri yenyu tarirai baba takota misauso nokuti tinopa mbiri kwamuri nokuti mbiri ndeyenyu nokukudzwa nezvose nokuti tarirai makakudzwa nguva yamakaenda pamuchinjikwa shoko renyu rinodaro kuti makapiwa kubwinya tarirai zita renyu harina kufananidzwa namamwe mazita Ishe Jesu tinokudaidzai nenguva ino uyai kwatiri baba taurai nesu tigadzirei tinatsei tirangei tirairei neshoko renyu tibve pano mwanakomana wamwari tagadzirwa tafanira kugara nemi patafura yenyu tichinzwa zvamunoreva tiri muumambo hwenyu changamire tarirai baba hazvisi pakuda kwedu asi zviri pakuda kwenyu kuda kwenyu kuitwe iko kunogara nekusingaperi tinokutendai changamire chivai nesu nenguva ino mwanakomana wamwari kusvika panopetwa basa renguva ino ishe Jesu ndinodaro nenguva ino ishe baba pakati pedu varipo vangadaro vanoremerwa nezvakasiyana siyana mwari wangu havangabvi pano vasina kuponeswa ngavabve ishe baba zvinhu zvese zvapedzwa nekuti ndizvo zvamaiita nguva nenguva yamaifamba shoko renyu rinodaro makapote nyika muchiparidza ivhangeri youshe muchiporesa vairwara ishe Jesu muchidzinga mweya itsvina nanhasi tinodaro nokuti ndiro shoko ramakatipa mazviita enyu tinokutendai rumbidzwai nekusingaperi mbiri nekudzwa ndezvenyu tinozvisa kwamuri kubva musare baba nemwanakomana mweya mutsvene haleluya amen.